range yese iZambezi Valley yese kuzonyanya kuno kwa Chundu kwatoti kwa Chundu what 7 what 8 kwataigara ku Lower Zambezi kumana kuzi uko. So pakauya nyaya yedhamu reKariba vakatyira kuti isusu tinogona kukukurwa nemvura kana yawanisa mudhamu 1955 ndobva varonga maNative Commissioner panguva iyoyo kuti vabvise vanhu vose madzimambo anga aripo. Kwakuna mambo Chundu kuzasi uku namambo Mudzimu, mambo Dandawa, mambo Nematombo, mambo Nyamunga, vamwe vakana Chief Mora vakaziswa ukoko. Saka tabva 1958 isusu takasarira vepaChundu ndopa tikazouya netsoka tichiuya kuno kubva 1958 tichifamba 59 1960 ndopa tikasvika kuno. Taidyidzana nemhuka tichigara nadzo makare kare. Handizivi kuti vakuru vedu vairarama sei, hakuna mwana aifa nemhesva idzi. Handizivi kuti zvaiitika sei, maybe pane zvavaidya takasingazivi. Tauya pakati panonzi Boomgate kwaChundu, it was 1980, tawana rusununguko. Saka hakuna mhuka dzaiuya, kwakusina isusu patikatamiswa vanhu vanga vari kuno vakabviswa vakaiswa kuzvipani nekwaChief Dandawa. Saka tauya titatiri vashoma zvokuti, saka taidyidzana nokubvengedzana nemhuka. Saka zvichidaro ndopatikatanga kuzoti kuno kunyanya makati ndvaita first resettlement yakavambwa 1982 manga musina vanhu vauya vaibva kwavaibva. Handitika uko kunana masvingo vanga vakatobudirira kare, vaida nzvimbo pokurima. Vaiuya kuno vaiziva kuti kurima unorima nei nemombe. Ndo vanhu vakatanga kunetsa madzimambo nehurumende kuti isusu toda sei. Ndo patikatendera mombe mbiri sekutorwa zvaitwa dziri mikono yega yega kwete hadzi. Vozvachika dzikabereka takatina madhibha. Saka hurumende ndobva yavandudza zvekare ndobva yativakira madhibha. Ndobva vazopinda mambo vakazopinda vakabva nevanhu uku kubva 1960 vakazoshaya 1981. Vapinda mambo vanzi Noah Chundu anga ari muparliament panguva iyoyo. Vakaitawo nharo vari kupi kumusoro uko. Ndobva vaita zvenharo madhibhi ndobva ava pakawanda, ndobva papinda mombe dzakawanda. Guma muma 82 zvichida vachidzi chikutrayai. Saka dzatanga kudhibha ndopatikazochengetedzawo kuti mombe ikaita sei ikatodhibha zvakutoreva kuti mombe iyi dzichakuraya mhesva dzedzi. Dzadaro zvakatibatsira chaizvo kusvika vanhu vese takukwanisa kuwana mombe, munhu ako achiwana mombe dzaakuberekana dzichiwanda. Vetsetse vakabva vauya zvekare havana kuzorora, vanga vakuisa matraps pose nzvimbo dzose. Taiona kuisa matraps kusvika kwaChundu kwese uku tichiona vachiteya. Pamwe pataiwana dziripo vaibva toya ipapapo wotospraya. Tichidaro tichidhibhisa mombe tichidyidzana tichidaro zvichienda. Tsetse dzakatanga kudzikira. Panga pasina munhu angakufa nechirwere chesleeping sickness. Vana vedu vanga vakurarama zvakanaka. Pane nguva period patakatanga kukanganisika, unoona munhu angoita sei gotsigodzi akungovata chii. Ndobva tataura nevetsetse, ndobva vaiincreasa matraps, ndobva taiincreasa futi capacity yevashandi. Totori nevamwe vashandi vari mucommunity vakaemployiwa nevarume ava vatinogara navo vanoripota each and every event yaitika. Izvi mwatori kumayamba uko hamiri paari, but tine vakati wandei vana vedu vokuti vanogona kuenda vachiripota vachiita basa vari kuno. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvatiri kuti isusu maawareness campaigns ataita nevetsetse yakaita senge chinhu chisiri kuzivikanwa kuti chinhu chiri kurarama chiri under department reministry of agriculture, but kukontrola kwayo munzvimbo dzakaita sedzinogara mhuka zvakatibatsira. Saka nyati hadzina kuzotambirawo futi kune dhibhi
hadzazotambira kune vanhu dzakabva dzaramba dziri kupi kwatikabviswa kumanapusi. Saka nemaconservancy ataisa magiko zvinezvi zvinhu zvaakukontroleka pose pane vanhu vakutibatsira kutina mhuka dzemhando iyoyo dzichidzokera kupi mukati, isusu vanhu tichigara kupi kunokunze. Asi pane kakubwidzana katiri kuita nemhuka inonzi live in harmony, ndeyatiri kuvatraina manje kuti ngatichigarisana naye nadzo semagarisiro ataidziita nadzo tiri kupi, tiri kugova. Kwataiti kugova izwi rataishandisa asi izwi racho ihova, taigara mumhenderekedzo dzerwizi, saka idzi hova. Saka vakuru vedu kuti tirikuva kugova vaita senge vamachikunda so tirikuva kugova isu. Saka izvozvo zvakatibatsira kuti tigone kurarama. Saka vetsetse basa ramuri kuita kwatiri isu secommunity nemafamasi edu zvaita kuti tichidyidzana zvakanaka, mhuka dzedu dziwande, munhu ane maassets. Iko zvinhu zvakakwanisa kuisa mwana kuchikoro, vakukwanisa kurima, mapfumvudza maitwasa, zvese zvakuna kamani kuti ane chinhu chinobatika. Tsetse hatichina kuno, ndo chinhu chihombe kanitwa. Mumwe akaona kamwe kanhunzi kanonzi kasenzi kakada kufanana netsetsi, ndobva anako akanomubhodhoro kwandiri achimhanya. Ndakati yowe, iro ndo basa rangu rokuripota. Ndobva ndaripota kumakuti, ndobva kaya ndokutesa kuti amambo kanhu kai kaoneka kari muklasi zvaro yetsetse but akazi katsetse. I was very happy. But ndakuchoti kana kadai paunkakanira mazai kuti kaita vana handitoziva kuti ndiana chaaffectwa nako. Saka hatina matrips esa amuri kuisa ese ari kuwanika asina chaari kubata kuti hakuna chinhu. Dzese dzasarira kupi divi remakuti kwamuri kuenda uko ndokwadzasarira chete ikoko. Zvinoti kunoku kwese kunoku zvinhu zvedu zviri right. Community yedu yakwanisa kunwa mukaka wemombe, zvinhu zvaakunyatsoita zvakanaka. Uyezve malivelihood edu, vanhu vedu vakukwanisa kurarama zvinhu zvakanaka. Zvinhu zvese zvikutifambira. Inoda kukutendai imi vemedia, rambai muchivandudza department retsetse muZimbabwe ruta senge risiri kuzivikanwa, but riripo ipenyu. Tododinyati ipenyu. Saka muri vapenyu. Saka charamba chidyidzana nemi, chishandidzana nemi kuti zvedu zvirambe zvichifamba zvakanaka. Patinenge tanzwawo hatiregeri kukuudzai, rambai muchimhanya semamhanyiro amagara muchiita. Ndoda kutendai mazvita. Zvandinoti zvanyanya kutibatsira pamusoro petsetse, kushomekera kwadzo kwadzaita, zvanyanya kutibatsira zvokuti taakukwanisa kuchengeta mombe, taakukwanisa kushandisa mombe tichikurima, taakukwanisa kukama mukaka, taakukwanisa kutengesa mombe idzodzo towana mari, taakukwanisa kutengesa mombe kana tengesa mombe kuti tiwane mari yokuti vana vaende kuchikoro. Zvese takukwanisa kuita izvozvo. Kumashure uke zvazvakamira sei? Kumashure kwangu kwakashata zvokuti hatingabvi zvaitonyadzisa. Hapana chataikwanisa kuita, tairima nemaoko, hapana waikwanisa kuchengeta mombe. Tsetse dzaibva dzarumwa netsetse ndobva dzafa. Saka maprogramu ari kuitwa nehurumende ari kubatsira zvakanyanya. Maprogramu ari kuitwa nehurumende ari kubatsira zvokunyanyisa, zvokuti marodzi ari kukireitwa, zvikoro zviri kuvakwa, maclinics ari kuitwa, marodziwo ari kupacha kuisa tara. Hurumende kuti madams ari kuvakwa, mvura iri kuenda kuvanhu. Ngatitarisei munzvimbo menyu muno mambo. Toda kuti tinzwisise kuti magariro amakaita akaita sei panyaya yemhosva dzamunotonga pamatare enyu, kuti mhosva dzakawanda ndedzipi dzamunotonga imimi? Mhosva dzakawanda dzatinotonga pamatare edu ndedzokutorerana vakadzi, ndo dzakanyanya idzodzo.
kutonga zveminda zvemiganu zvezve ndedzimwewo nyaya asi dzakanyanyisa ndedzokutorerana vakadzi. Chii chinenge chichiitika? Vanoti chii chinenge chichiitika pakutorerana vakadzi? Zvinosekesa izvozvo. Vanoti mumwe anenge achiva mukadzi womumwe here, anenge achiva mukadzi momumwe vangotorana. Saka kana muchinge mabata nyaya yakafanana neiyoyo munopa mutongo wakaita sei? Kana tabata nyaya idzi dzokutorana vakadzi, tinogara pasi tobvunzanisa mutorerwo wakatorwa mukadzi kuti zvino iwe uzatorwa mukadzi wangafunga kuti kazhinji anoti ndoda mombe ngani, amwe kuti 10 15. Isusu vedare manje ndopatozogara pasi toona kuti aiwa 15 dzakanyanyisa. Wakambobhadhara mari kwatezvara wotaura kuti aiwa wadiwa wati change panokuti avhise 15. Mumwe anotora mukadzi mumwe anenge asina kana chaanacho pamba, ipapo manje panonetsa nyaya dzedu manje. Zvino tomuita sei? Dzimwe nguva tomuti iwewe unokwanisa unoshanda here, ushandire uzoripa mhosva yako. Kana pari pane basa tomuti iwewe enda unoshanda wozoka uchibhadhara ngereke mutongo wako. Saka kana vachinge vatadza kubhadhara munoita sei manje? Kana atadza kubhadhara tomutora totoona katadza ona atora haana kana chaanacho, zvinotongoya tomupa basa. Varidzi vevakadzi kana achiti ndinoda mombe 15 ndinoda mombe 10 vanozobvuma here kuti ndoramba ndiine mudzimai wangu kana kuti mudzimai anenge akutosiya? Ipapo akati ndoda mombe 10 anongo umwe anouya achiti inini ndatobva ndichada murume uyu ndakutoenda apa tikatakavagadza varipo ani vasudurwa vakuenda pamurume uya chikomba chechi ndopano unogara zvataidza kuti uyu achada murume uyu watorambwa iwewe wobvaenza nechikomba chechi. Saka manje kana yadaro nyaya imimi patsika nechivanhu munozoigadzirisa sei? Kazhinji kacho tinoti kuti mutemurambane panapa chimboendai mumbonotaurirana, modzokera kumba motaurirana. Vanozorambana ikoko asi tinoedza kutsekitudza kuti vasarambane. Tombobvunzisa wazoramba murume wako sei, mava nevana vakati. So vanozokwanisa manje vanoenda tovadzosera kumba kwavo vanorambana naye ikoko. Pane nyaya dzevana vadiki kune dzimwe nzvimbo, vana vadiki vanoitiswa nhumbu nevanhu vakuru, kunoku zvakamira sei? Zviri kwese kwese, zviriko iko, zviriko vana vadiki vanoroorwa vari vana vadiki. Iyoyo tsika iyo hatimboifariri, ndodzimwe dzatiri kutonga idzodzo dzokuti vasaroorane, kwete kuroora mwana mudiki asati abva. Auya padare renyu munhu ane nyaya yemwana mudiki aroorwa kana kuti aitiswa nhumbu akuda kuti anoroorwa, munodzibata sei? Munobvumira here? Hatibvumiri izvozvo. Kana angosvika padare tongoenzanisa, kana aita repu tomuendesa mapurisa. Pane dzimwe baba vacho vatambira mari vapa mhosva. Pane dzimwe zvenyaya dzemhirizhonga mudzimba umu dzinowanika here kuno? Dziripo zvikuru. Ndedzimwe nyaya dzemhirizhonga dzevana vadiki dzokutorana vakadzi ndoshavizhavi dzedzimba dzatinotonga pamatare edu. Mitongo yenyu yekuripisa vanhu vanenge vadai yakamira sei? Mutongo hurumende ndopataikumbira ipapo kuti mafiza acho madiki vabatsiri vachose tati hurumende itipe masimba titikwe $5 shuwa. $5? $5 kana kuti huku. Saka moda kuti iwedzerwe kusvika papi? Ngaiwedzerwe. Tinotiwo munhu kuti anzwe kuti pano ndatongwaka aiwa ngambuyedwa ukanatika zvikauma $300. Mambo mataura kuti unoda masimba kubva kuhurumende, ndamamwe masimba amuri kuda semadzimambo. Iyo yatataura yekuwedzera mari yemuripo yanenge atora mukadzi umu. Imwe yacho yatora kuchatisa. Kuchatendwa takapiwa mai manje. Takuzokwanisa kuchatisawo.
toma masubata tisinaiwana. Zvakanaka. Tinotenda. Asi imimi munodyidzana sei sevatungamiri vepasi chigare nemapurisa kana kuti vehurumende? Nemapurisa todyidzana zvakanaka chaizvo. Kazhinji kana taita problem yenenge iri pamuswa pamatare edu papa vanotibatsira mune vese kungave kubirwa zvifuwo tikushandisa zvakanaka nemapurisa. Mambo tiri munharaunda menyu munomu toda kubvunza nyaya dzenetwork dzemagetsi ndezvipi zvimwe zvamunoda kugadzirisirwawo nehurumende? Toda kugadziriswa nyaya tine dzimwe nzvimbo dzisina network. Hapana net 1 ipo pano patiri pano net 1 haibati asi econet inobata. Mabooster dzimwe nzvimbo hadzina mabooster ndokuchema magetsi dzimwe nzvimbo hapana. So kwane ganda kuna magetsi mola vari kutogadzira izvo magetsi kuisa magetsi asi kwani ganda hakuna. Nini pana ndinawo zvaku magetsi aindirira izvi. Tinotenda mambo mazvita.